Ndinokuchingamidzai. Ini ndinoitwa Pastor Fortunate Hovekupa. Ndiri mufundisi, ndiri missionary kuAmerica. Asi nyaya yandiri kuuya nayo svondo rino ndeyekunamatira Zimbabwe, kunamatira nyika yedu, kukoshesa kunamatira nyika yedu. Nguva yatiri inguva inokosha. Ngatimbonzwai kuti nguva iyi yakambomira sei, nokuti tingangodzidza zvakawanda. Mwari vatiitire nyasha, tinzwe kurira kwehwamanda. Ndimbonzwa kuti mukoma Jona Chivasa vanoti kudini negroup ravo All for Good Choir. Donzvo redu mwedzi August kuti tikurudzire nokudaidzira umambo hwedenga huuye muZimbabwe. Jesu agadzwe samambo naIshe. Nezuro ndichinamata ndakanzwa vhesi randakandikurudzira Mwari vachinyatsotaura mushure mokunge tanamata chikumikidza Zimbabwe mumaoko egwayana. Mwari vanotonzwa munamato, Mwari vanoona. Ndainamata hangu mangwanani, nobva ndanzwa kuti izvo the kingdoms of this world are become the kingdoms of our God and of his Christ. Ini ndikati soka zvinoreva kuti kudini na Revelation 11:15 kuti Mwari denga riri kubvumirana nezvatiri kunamatira, kuti umambo hweZimbabwe, Great Zimbabwe chaiyo, nechigaro cheumambo hweZimbabwe. Zimbabwe is a kingdom. Haisiri nyika yatinoti democracy sokuno kuAmerica. Inotongwa namambo, ndiyo nheyo yeZimbabwe. Saka zvino Mwari anotarisira kuti waanoita mambo ave
achiziva kuti kuna mambo wamadzimambo. Ndiro donzo raMwari, nokuti kana pazikanwa kuti kuna mambo wamadzimambo, munhu wese anogara paakagara nokutya Mwari, nokutya anenge ari pamusoro pake, nokuti ndiye anenge amugadza. Saka tinoda kuti tive nokunzwisisa, nokuti pandakanzwa shoko iri ndakakurudzirwa chaizvo. Hanzi John wakatonzwa ari mazwi evanhu vakawanda kudenga vachitaura kuti umambo hwenyika ino hwava umambo hwaishe wedu naKristu wake, uye achatonga nokusingaperi. Tinogamuchira shoko iroro, nokuti hatisi vanhu vanouya pamberi paMwari tichinamata pasina. Ndinokudza Mwari nokunzwa shoko rakadai kuti denga rinonzwa kunamata nokuchema kwatiri kuita. Ngatinzwisisei kuti kana Mwari vachitaura kuti umambo hwenyika ino hwava umambo hwaShe naKristu wake, zvinorevei pamusoro peZimbabwe? Zvinoreva kuti taikumikidza yagamuchirwa, namato wedu wokukumikidza Zimbabwe kunaShe wagamuchirwa. Saka toitei? Takuziva kuti iye mambo wamadzimambo akagara pachigaro cheZimbabwe, uchagadza waanoda iye. Ngatiregei kumhanya tichipaparika kuti izvo toda kutongoona kuti aite Mwari aite so. Hatiudze Mwari zvokuita, tinozvininipisa tichitsvaga kuda kwake, kuti Mwari honai kutambura kwedu. Zvino kana mati umambo hweZimbabwe hwava umambo hwaMwari naKristu, takutarisa zvino justice inobva kuna Mwari, takutarisa zvino sarudzo inobva kuna Mwari. Saka isino upenyu hwedu toita seiko? Kana ukanzwa kuti mambo ari kukushanyira, unogadzirira sei? Unozvishongedza kuti mambo uratidzewo divi rako rakanaka roupenyu hwako. Kunyange usina, unotsvaga kuti zvinhu zvinake. Saka chavapo muZimbabwe ndechekuti tive nekunzwisisa kuti mambo pachake wadzika. Haisi nyore zvatiri kutaura izvi, inyaya yorufu noupenyu. Kana maintercessor muchinzwisisa patakamira nokutaura zvatiri kutaura izvi, haisi nyaya yokuti unongosumuka nje muchitaura, haisi nyaya yokuti munhu ungatoda kutaura nezvayo, asi kana wanzi naMwari taura, unofanira kutaura. Umambo hwenyika yeZimbabwe zvino hwava umambo hwaIshe wamadzishe naKristu wake. Zvino iye uchatonga nokusingaperi. Isu tinotonga tichipfuura, tichipinda muchigaro tichipfuura, asi wauya muridzi wechigaro unogara nokusingaperi. Nezuro takanamata tichiti shumba yaJudha, shumba yaJudha tinotora kii dzakabatwa namulimo kunjelele, tinodzipa kwamuri. Dzakabatwa nemhondoro, tinodzipa kwamuri. Dzakabatwa nemhondoro dzemadzinza, tinodzipa kwamuri. Akagamuchira, nokuti vhesi iro ndakaripiwa ndiri pakati pekunamata, ndikanzwa kukurudzirika. Mwari wakatendeka. Saka isu toita sei kuzvigadzirira? Nhasi ndakanzwa kunzi hanzi vanhu ngavavhare masuwo avakavhara muupenyu, vakavhura muupenyu hwavo nezvibatabata. Zvibatabata izvi zvimwe zvacho tisu takavhura masuwo pachedu nemusikanzwa chaiyo. Zvimwe zvacho takavhurirwa neverudzi, dzimwe dzenguva takavhurirwa nevabereki. Tinogona kunge takavhurirwa
nehamawo dzine musarinya. Saka naizvozvo tinoda kukumbira kuti Mwari tibatsirei, zarurai maziso angu ndivhare masuwo, nokuti kana masuwo ukavhura suwo reimba yako, kungovhura zvawavhurira, hauzivi kuti kuchapinda nhunzi, kuchapinda tupukanana twakaita sei, pamwe kuchatosangana nemunhu achida kuita mutsimba kupinda. Ndozvakaita upenyu hwevamwe vedu mukanadzinza chairo, kuti hakuna masuwo akashama. Tiri vanhu vanongopondwa, tiri vanhu vanongova zvifeve, tiri vanhu vanongova nedzimba dzinoputsika, tiri vanhu vohurombo kana hurombe. Vamwe vedu masuwo akabatwa kudai nengozi, kuti imi hamuna kwamunoenda nokuda kwedzamakapara. Kwete dzamakapara iwe, asi dzakaparwa nevamwe. Vamwe ndokuita unhubu, vapara ngozi idzodzo, vanotora vonoisa kuvana vevanhu vanoziva kuti havambofungiri. Ndakazviitwa nehama yapedyo, ichigondida, ichigova norudo, asi Jehovha vakazondizarurira. Hakwete zvokuzarura zvokufungira ka, Jehovha vanoburitsa nyaya. Ngozi yakazobuda. Kunamata uku kwatiri kutaura madzimai nemadzibaba navasikana nevakomana, hakusi kwekutamba. Ndakanamata pamusoro pemwana wangu ndikati, Mwari chii? Ndiri kunamata, mweya wandobva wabuda zvikanzi, indakaurawawo nanhingi hama yenyu. Akandiuraya. Chinzwai kuoma kwenyacho. Hanzi akandiuraya muhondo. Ini ndaishandira special branch. Akasangana neni, akandiuraya. Zveshuwawo uyu munhu aive gandanga raibva nokuMozambique, ariwe izanla intelligence. Saka zvechokwadi chokuti munhu anogona kunge akaurawa, akati ndakaurawa. Hana guma ipapo, mweya wacho kati, ndakatodzingisa brother wake basa. Ndikati, saka unodei pano? Ndobva ati zii. Ndikati, kubvira nhasi hauyi kumhuri isiri yake. Miko dzakakunza pano ngadzidimburwe, ubve uende, usadzoka futi pano. Kana wada zvekunotsiva, unotevera vekurudzi kwake. Ndinotaurireiko nyaya dziri personal? Ndezvokuti tine hama dzine unhubu, dzakauya dzikativhurira masuwo engozi. Isu tanga takagara. Mwana paakagarwa ndakapaziva kuti pane chaitika kumwana wangu. Ndikati, Mwari chii ichi? Asi changa chisiri chinhu chidiki. Mwana mucheche akatanga kuita maalleji asinganzwisisiki. Vamwe venyu munomhanya kuzvipatara manzwa kuti maalleji. Ndakaizviita weini ndiri mukadzi wechidiki ndisinganzwisisi. Asi zvakanditorera 14 years kundizoziva kunyaya yacho. Ndakaramba ndichibvunza kuti chii chakaitika. Mwana akangoshanduka. Masuwo anenge avhurwa nevanoroya mumhuri, nevanobata-bata, vakanozviparamurira nyaya dzavo, vanoda kuuya kuzogadzika pane vamwe. Saka upenyu hwemunhu wakadaro hunogona kusungwa. Vamwe venyu makasungwa. Vamwe venyu munoita ungochana wamusinganzwisisi. Makagadzwa ngozi dzevanhu musingazivi. Ndakasangana nomwana kuBritain ndichiti, iwe ko nyaya iyi iri kuitika kwauri ndei? Svika ndatambudzika nomweya uyu. Nokuti ndakada kuti tinonamata kudai ungangota chibhudhibhudhi kudai. Ngati kogozeta chibhudhibhudhi munhu wasisise. Zvikanzi wandinetsa. Unondida kundimanikidza kuti zvandisingadi. Ndiri kutaurireiko nyaya idzi? Ndiri kutaura nyaya dzemasuwo anovhurwa mumhuri. Ukanzwa mastatements anonzi ko iwe unozvinetserei nokuroorwa?
inga une basa rako wani. Vazhinji vanotaura ndana mai vedu ndokuipa kwaita nguva. Ndinotaurireko ndichidai ndiri mufundisi anoita deliverance, ndasangana nezvikobvu zvekuZimbabwe. Masuwo akavhurwa kuti vanhu vaite mari, vakanoita sungano nenjuzu, vakapedzerana vakati ndinokupai mwana wangu uyu. Vamwe vana vasina mhosva vanongoda kunamata Mwari vakabatwa kuti wakatengeswa uyu pasi pemvura ndewedu. Zvinoda Jehovha kupindira. Saka masuwo atiri kutaura aya haasi masuwo ekutamba nawo. Vamwe vakatobvumirana nazvo vakungoti nhekwe dzefodya, dzimwe pasi perurimi, dzimwe kupi, anzi ana tete ane zimbuya remusha. Vanhu vari kugadzwa zvikwambo vachinzi midzimu. Tinoidzinga mweya iyi. Tasangana nayo. Mukadzi wakabuda mweya watete zvikanzi ndakatobikirwa doro nana bhuti, ndikabatwa zita pamwana uyu. Ndikanzi namweya mutsvene, taura nomweya, challenge mweya wegena. Uri kuda kumirizika satete vacho, havasi tete vake. Ndobva ndati iwe mweya wegena unokumira satete vake, buda ipapo. Ndobva zizwi remurume rikazi, wazviziva sei? Ndikati mweya mutsvene vakufumura. Nguva yose mukadzi uyu anga achinzi une mudzimu watete wakabikirwa doro. Izvo pane akaita akavhura masuwo eupenyu hwemwana mudiki. Ndaingodonha kuchikoro, ndichingodonha kusvika ndanzi ndibikirwe doro. Ndoda kukuudzai vanhu veZimbabwe kuti zvamunobika madoro muchiita njera dzose nemitoro, munopedza nguva yenyu. Kana magumo asvika, kune gomba rinopisa nesuruferi. Hatisi kungotaura kuti vharai masuwo aya. Wakaipa wakatibata kwiyo senyika, wakatipinda nekona yezvinhu zvinonetsa kuramba, kuti kana tikarega izvo zvinhasi tozodini. Tasangana nayo mweya inotaura. Ndakakuudzai wakauya njuzu yemuIndian Ocean, ndini ndinobata ushe muZimbabwe, asi taikudubura. Wauya ndiKristu, mwanakomana waMwari, noumambo hwake hunogara nokusingaperi, nokuti ndiye muna vaHebheru 6 wakagadzwa muuprista hwekusingaperi, huchienderana nebato reuprista hwaMelkizedeki, muchinda weSaremu. Izvozvi vamwe handi zvedu zvechivanhu. Zvechivanhu zvacho zvamunoita ndezvipiko? Hakuna asina kusikwa naMwari. Tsika dzamunomhanya nadzo vamwe venyu, vamwe vari kumhanya vakangwara nokuti vakabata vamwe, upenyu hwevamwe. Saka ndingati zvechivanhu ndezvechikurudzi kwedu handei tinoita. Vamwe muti kuti ndingagozoita sei? Handiwo mwendambereka vati tiite, taakutozoita izvozvizvi. Asi ivo vanoziva kwavakatsika. Ndo zvinonetsa kuti mukubatana kwedu mumhuri, vamwe vakatsika pakaipa, vanoda kupinza vamwe. Ndinorwadziwa nevanasikana nevanakomana vandinonamatira, vachitaura kuti tiri vadiki, tete, madzitete, kuuya maiguru, kwanzi kuri kuunganwa kumusha, hanzi ndizotora ropa revana, kuita chiremba wehusiku. Vakadzi vachinokutya vana tete, vana ndokutora kupiwa ropa, upenyu hwavo vakura kuoma kwawakaita. Nokuda kwatete, vapedza kudaro tete vacho hauvaoni. Ndokuipa kwechivanhu chedu. Vanouya kuzokudza kuti muno mumusha tinoita zvakati zvikati. Kana wakutambura nevana, kana school fees havakupi, kana kuuya kuzoona kuti vana vaya vari kuita sei, vanotoita chikwekuseka. Taifunga kuti anoshamisira. Ndo masuwo akavhurika muupenyu hwedu, anoda kuvharwa naMwari. Vamwe munofanira kuti Mwari ndidzikinurei. Suwo iri ravhurika kubva kuna mbuya, kuna mai, kuna tete, kuna mai nini namai guru.
asi nguva yakwana, nokuti mauya imi shumba yaJudha magara pachigaro choupenyu hwangu. Nokuti umambo hatingotauri hweZimbabwe, tiri kutaurawo umambo hwemwoyo wako. Ndiani anotonga nokubata ushe mukati meupenyu hwako? Vanomhanya nemidzimu vachisaidzira vamwe. Chenjerai vanhu. Vanhu vakabata zvinorova. Kuna Masuwo akavhurwa nenyika. Kuna madziva. Mukaverenga bhuku rakanyorwa nemukadzi anonzi Mary K. Baxter, rinonzi Divine Revelation of Hell. Rwakaratidzwa naMwari kuti Gehena rakamira sei. Nokuti vamwe venyu munofunga kuti inhodo, ije. Asi kana unonzi seri kweguva hakuna munamato, ichokwadi. Muchiona tichisimuka kudai usiku kwandinogara, asi haudzirare hope Mwari vachitaura nevanhu, uvaudze kuti ngavavhare masuo ehupenyu hwavo. Vanoroya ngavasiyane nokuroya zvifeve. Sandurai nzira dzenyu. Mbavha chiregai kuba. Mudzoke kuna Mwari. Unogona kudzoka wega, unogona kudzoka nemhuri yako, tese tigodzoka senyika. Nokuti wakugara pachigaro ndimambo wamadzimambo. Zvino iye anogadza waanoda. Tinonamata kuti Mwari anoziva zvakatinakira. Anogadza waanoda. Tiri kunamata mwedzi uno waAugust tichibata ushe pamusoro penyika yeZimbabwe, tichipa ushe uhu kuna mambo wamadzimambo Kristu Jesu. Asi iye anotiudza, vharai masuo ehupenyu hwenyu, gadzirirai. Ndozvazvinoreva. Nokuti mukunamata takaudzwa 2020 kuti 40 years dzakwana. Zimbabwe yabuda murenje. Ko yakuita sei makore akutosvika 4? Tichidzungaira futi. Aiwa. 2020 40 years dzakakwana. Mwari vakati mabuda murenje, zvinoreva kuti kune Joshua generation yakudzembereka paJorodhani ichitadza kuyambuka kupinda muchipikirwa. Musapusiswa nemadhimoni zvakadai vanhu. Ngatimukei. Tirambe kupusiswa nemadhimoni. Takudyirwa 4 years. Tachifanira kunge tapindawo Kenani yedu. Kudzoredzerwa kwenyika. Kugadzikana. Kwata kuti vanhu vanochinja kuita zvikara nemhumhi, kubirana. Ukangoti uri kudiaspora unzi ningi zvazodai, vanhu vakungotsvaga mari. Vamwe ndoti aiwa ina zvindinetse ndotengesa vangu vana kunjuzu. Ndo masuo akavhurika aya. Chii chabata suo reZimbabwe chokuti tanzi makore 40 akwana naMwari? Zvinhu zvoramba zvichienderera sakare. Zvinora pano mweya wakabata nguva kuti imi nguva yeZimbabwe ndoda kuona kuti munoita sei, mucharamba ndakakubatai. Asi tiri kuramba. Hatisi kuramba nemiromo, tiri kuramba takamira paropa regwayana. Tiri kuramba takamira muna Kristu, mambo wamadzimambo. Nyika inofanira kunge yashanduka by now. Asi kana kuine vanhu vachine unhubu munonosvibisa nyika, kune vanhu vanenge vachinotengesa nyika kuti mabhizinesi angu kuti abudirire, regedza tirambe takadai, zvinhu ngazvirambe zvakadai, vachinotengesa nyika. Kune madziva ari muZimbabwe anopindwa navanhu vakasiyana siyana, mabhizinesimeni, mapolitician, varoi chaivo, vachinoita bhizinesi repasi pemvura, vachisangana neshato, vachiwana zvavanowana. Asi kana vadaro vanozosimuka nomweya uyu vachiparadza upenyu hwavanhu. Mwari ngavatibatsire. Zviri mumhuri, zviri mumatunhu, zviri mumadzinza, zviri muhurumende, Mwari ngavaite nyasha. Nokuti kune kwese unosangana navanhu vachingonotsvaga kuti ndowana kupi n'anga inondigonera, kokutsvaga Mwari kwadini. Masuo ngaavharwe Zimbabwe. Taifanira kunge tava pane chimwe chinhanho.
makore akutokwana 4 tichidzembereka musango. Mweya unobata sango watinofanirwa kunamata vanamati hezvo maintercessor. Mweya unobata sango unonzi Mother Earth. Ngatisanganei tite mutsimba nechikara ichi chinonzi Mother Earth, zimweya rerima rinobata ivhu, rinobata nguva nokupesanisa urongwa hwaMwari. Nhasi tinosumuka kuti tichitaura kuti suo reZimbabwe rokuenderera mberi rakabatwa naMother Earth ngaaregedze. Munonzwa vanhu vachirati Mother Earth unotova mweya. Kwatiri wakatibata kwi, wakabata vanasikana. Makamboona here vamwe venyu hamunzwisi kuti mweya unozviratidza sei? Unorota muri musango, muchingodzungaira muri musango. Sango iroro ndiwo ugaro hwemweya uyu. Saka paunorota uri musango zvinoreva kuti upenyu hwako hwakabatwa nomweya uyu unonzi Mother Earth, wakarasirwa. Bhaibheri rinotaura kuti Israeri gore roga roga muOld Testament, Kristu asati auya, vaitora zvivi zvavo vozviisa pambudzi yainzi mbudzi yaAzazeri. Vamwe venyu makarasirwa nevedzinza sembudzi yaAzazeri. Iwe unongorota uchidzungaira uri musango, kana uri mumako kana mugomo. Asi vamwe vemumhuri mako vari kubudirira zviri kuvafambira. Iwe ndiwo wakatakura minyama yose, iwe ndiwo wakatakura nhamo yose. Vanozviita vabereki, vanozviita veukama. Makamboona here kuti vanhu vakaponda munhu unonzi kunodiwa musoro wemunhu nemombe. Kana zvaitwa izvozvo vanhu havakuudzi, vanongoti torai mwana wanhingi muendesi. Vazhinji vacho zvinobuda pakuroorwa. Ndinoda kuroora mukadzi wangu. Mukadzi wako upi? Nzi ndakamupiwa nevekumusha kwake vakandiuraya. Masuwo akavhurika, anoda kuvharwa. Mweya, stronghold, Mother Earth. Namatai muchirwisa kuti mweya yevanhu veZimbabwe yakamedzwa nesango nerimuka ngairegedzwe. Ngairegedzwe. Iwe Mother Earth tinokurayira, rutsa vanhu veZimbabwe, rutsa waniso dzavanhu, rutsa upenyu hwevanasikana, rutsa mari yeZimbabwe, rutsa upfumi hweZimbabwe. Kune njuzu dzinomirira kugarira kuti munofanira kutanga mabvumirana nesu kuti upfumi muupinde mahuri. Vamwe vanopinda madziva. Madziva aya tinotoaziva we. Kuna madziva okuti mamwe acho ndakare anenge ana manhize chikapakapa. Ndakare agara aripo, haana kuuya nenguva yedu ino kumondoroko. Ukaenda kunana Bhikita kumasvingo nedzimwe nzvimbo, kune dziva rinongonzi dziva renhekwe. Madziva iwaya aya. Anzwa mubhuku randandichitaura remudzimai uyu kuti aiti waitoona kuti pane mikova yekupinda nayo mugehena. Mune muZimbabwe mikova iyoyo irimo. Vamwe vanasikana mikova yegehena yakataurwa muna zvirevo. Kunorara naye unenge warara negehena chairo. Upenyu hwatopera. Kunyange zvako uchizofamba unenge waparara. Vanhu vakaitirwa mhiko ndivo vamwe njuzu dzakuita savanhu kuti runako rwavo unosvika kuti rwakabva kupi. Munhu unganaka akadai, ona munhu achidzungaira kurwerwa rute asingazivi kuti ndiko kutobuda masiriri okupedzisira. Wakaipa wakatirongera kuvhura masuwo. Mukadzi isuwo, unogona kuva suwo rorufu agova suwo roupenyu. Saka kuzvinzwisisa zvinonzi naMwari, mira nomukadzi wako weujaya hwako. Haisi kati kana iye murume, varume vanotedzerwa here, varume vanongoti achadzoka anongoita zvaanoda, anodzoka rangova dzanza rava zisefa risina chinhu. Upfumi hwese hwatorwa nenjuzu.
Icho chinotipa mweya wokusagutsikana chii? Makambozvibvunzawo? Varume vazhinji vanofa zvangova zvikwande. Ushauti chii vanhu vaimbovakapenya vakadai, izvo vakasvetewa upenyu neshato. Masuwo aya ngaavharwe. Mabhizinesi anoshandisa upenyu hwevanhu, hezvo tinoona vanhu vanopondwa, vanhu vari kuiswa kumajeri, asi uyu mweya wokuti munhu wese anofanira anotora danho rokuti aiwa, handichaiti mari yangu zvakadai, Mwari ndakuisa mari yangu mumaoko enyu. Handisi kutaura vafundisi vanoti unzai mari yenyu kuno. Ndiri kutaura munhu anoti Mwari, ndimi makandipawo simba rokuita upfumi. Ndinopa mbiri kwamuri, handikukanganwi. Mari yangu ndauya nayo. Ndoita sei nayo? Mwari havati ndaunopa mufundisi. Mwari vanoda kuti uchengete mhuri yako. Mwari vanoda kuti ubudirire. Kana wabudirira unozogona kuzoropafadza mumba maMwari navamwe. Vazhinji vakanopondorwa, vakapererwa nemari nokuti vakanojoina chechi. Hakusi kuda kwaMwari. Ndo mamwe masuwo anofanirwa kuvharwa mukereke iwayo. Vafundisi takadaidzwa kuti tizomira tichimirira Mwari, takatarisa kuna Mwari. Kwete kutarisa kuti nhasi auya anodhiraivha chii muchechi, angatipei. Hausi mweya waMwari. Ngativharei masuwo iwayo mumuviri waKristu, tisatukisa zita raJehovha. Izvi Mwari, nokuti zvinoitika ndezvokuti kana vafundisi vavanhu vakadaro, zita raJehovha rinotukwa, vanhu vanotiza imba yaMwari. Zvinhu zvakadaro zvinotsamwisa mufudzi wavanhu anova Kristu Jesu, anenge akasarudza vafudzi kuti vave vafudzi, ivo voita mumhi. Mwari haana kudaidza vafundisi kuti vazopfuma, wakavadaidza kuti vazorera nokufudza makwai. Masuwo aya ngaavharwe. Mweya yemind control iri kushandiswa mune dzimwe chechi, ndo mweya tiri kuti masuwo aya Jehovha ngaavharwe muZimbabwe. Vanhu vasununguke. Kuchechi hakusi kukwinda nokutya mufundisi. Mufundisi haasi chikara, muranda waMwari. Jehovha ngavatibatsire panguva ino senyika yeZimbabwe, nokuti ukanzwa juzu ichidinginda kuti chechi ndakatonhodza, yakatonhodza sei? Idzi ndedzimwe nzira dzokutonhodzwa kwechechi. Jehovha vari kutidaidza kuti tisandure maitiro edu, tibve munzira dzakaipa, titsvage Mwari. Kana tikaparidza vhangeri razvokwadi, hatimbotambudziki. Mwari vanotisangana nezvinotaira muupenyu hwedu. Ndiro shoko ravo. Ngatiregei kutsaudzira shoko raMwari, nokuti chikara chiri kuda kubuda nemuchechi kuti chiparadze zvachose. Masuwo aya edunhu, makaona here kune dzimwe nzvimbo dzaunoti ukaenda chipfambi chacho hauchinzwisisi kuti ndechei. Dzimwe nzvimbo vanhu vanongofa. Dzimwe nzvimbo vanhu vanongoita mapofu. Masuwo akavharika oupofu, erufu, vanhu vachingofa. Masuwo aya isu vanonamata tine kodzero yokuti tivhare masuwo aya nezita raJesu. Nezita raJesu. Saka tinoda kutaura kuti masuwo ekuparadzwa muZimbabwe, mweya wagara uchitevera maelection wokumwa ropa, masuwo iwayo ngaavharwe. Masuwo ari Matonjeni, masuwo ari Victoria Falls, masuwo ari muna Kariba, masuwo ari muna Save, ari muna Runde, ari muna Tugwi, masuwo ari mumadhamu anoshandiswa nevanhu vachipinda muna Mazowe. Jehovha ngavasumuke, vave chapupu. Chinokwikwidzana nevanhu vanopinda munzvimbo dzakadai vachitsvaga upfumi husina kurongwa naMwari.
ariko madziva anonodhigidwa kuti vanhu vagare pane zvimwe zvigaro. Jehovha vanoziva, vanotaura muna zvakazarurwa 2:13 kubvira pavhesi 12 kunda pa13 kuti kwanzi aiwaka ndinoziva zvangu kuti unogara munzvimbo inova suo nechigaro chaSatani, asi hauna kudzokera shure. Hanzi kunyange pakaurawa Antipasi muranda wangu. Zvinoreva kuti rutendo rwatinoita nokutaura kwatinoita zvino rufu. Vamwe vanotofa, kunotofiwa. Haugoni kutaura vhangeri raMwari uchida kuchengetedza upenyu hwako. Kana muchiparidza vhangeri rakadaro vafundisi, haichisiri nguva. Moiona Zimbabwe yasumuka nenjuzu, muchamedzewa nenjuzu, dzichauya dzichiti kapa kapa mazimwisei waye. Mukereke mozodini? Ngativharei masuo eunyengeri mumba maMwari. Ngativharei masuo ehuroi madzimai, regai kusaidzira vana kuti vanoita mabasa akaipa kuti vagororwa. Namatai kuti mukwasha auye. Namatai kuti muroora auye. Iwo urongwa hwaMwari. Ndiringotaura zvandatumwa pazuva raNhasi rechitatu. Kristu ati, yesi ndagara pachigaro cheZimbabwe, asi vanhu ngavachivhara masuo aya. Saka zvinoitika ndezvokuti masuo aya anoenda shiori. Zvino Dhavhidhi unochema kuna Mwari kuti musasiya mweya wangu mushiori. Vamwe vedu tichasara mushiori. Nokuti tinoti haiwa, anotaura saniko, ndiani yeye? Hakuna kuti ndiye ndiri kutaura shoko raMwari, handisi kutaura shoko rangu iri. Handinawo shoko randinoziva. Kristu wakainda mushiori akanotora makii eHadhesi negehena norufu kuti iwe ufambe, urarame upenyu hunofadza Mwari, udye rifa reZimbabwe. Zvokungofira kuita makuki evamwe, muchipihwa zvinenge zvasara. Kutofara kuti ni Murungu wangu, Murungu wangu unondichengeta stereki. Ndakachengetwa stereki. Baba hakubasa kwa baba, varungu vavo vanovada chaizvo. Hakuna anombofungwa. Ndakambogara nababa mukuru vangu, vaishanda vari pasi pomurungu wangu ane chinzvimbo chakakurawo chaizvo. Asi vainzi kana maemeralds chaiwo kumberengo uko. Vachirima obuda pasi pevhu. Svika nomurungu muunze kwandiri. Ivo vakaenda kubhasi, vakauya nawo. Akavhura zvitoro zvisingaperi. Ivo vanga vasina chavainacho. Kukuratidzai kuti kana masuo enhamo akashama, ukavanzwa vachiimbira mhondoro, waiti hakuna. Asi kana kujeka pfungwa ndozvinoita vanhu kana vamukira Mwari. Pfungwa hadzijeki. Ngativharei masuo, titaure umambo hwaMwari. Ko masuo anongova egehena chete here? Aiwa, titaura kuti kune masuo, kune madziva, kune ninga dzaishandiswa kare, dzichiri kushandiswa muZimbabwe. Asi ninga idzi dzimwe dzacho hadzichamboshandiswi zvokubatsira vanhu. Ndezvokutsvaga kuparadza nokunochekeresa vanhu. Asika ndakaverenga bhuku rinonzi Intercessor, rinotaura pamusoro pemurume ainzi Rhys Howells. Akanga ari mumwe wevanhu vakavapo pakaitika revival yekuWales. Kwakaitika rumutsiridzo rukuru rwakazobatana nerweAzusa kunoku. Akanyorwa bhuku, asi murume iyeye Rhys Howells nomukadzi wake vakauya kuZimbabwe. Mweya mutsvene akaduruka. Kana ndichitaura kudai vanhu vanoti nesu toziva kuti kwakaitika revival yakaitwa naNhingi. Ini handina kuonawo yakarekodwa yandinoziva. Rhys Howells
Heino nyaya. Rizawo zvakaenda kurusitu. Nguva iyo yainzi Gazaland. Kurusitu mission. Vakanamata. Mweya mutsvene akaduruka. Vakadaidzwa kunana Mount Selinda kuti uyaiwo nemoto waitika kurusitu. Zvazvinoreva ndozvokuti kune suo reMatenga akavhurika kuchipinge Nhasi. Asi wakaipa wakatsamwa kuti rakavhurirwei. Matenga akavhurikirei kuchipinge? Ndokuunza zvikwambo nezvikwino neuroyi hwese. Chipinge yanga isina kudaro. Chipinge yakava nzvimbo, yakava dzimwe nzvimbo dzokutanga dzokuduruka kwamweya mutsvene. I think in 1915. Asi nhasi tinoziva Chipinge namabasa nokuti vanoda kuromba vanonoromba ikoko. Asi zvanga zvisina kudaro. Zvino nhasi maintercessor heino nyaya kana chitaura nyaya dzakadai tiri kutaura kuti chemai pamberi paMwari. Isaka wakacherazve matsime anga acherwa naAbhurahama. Inguva yedu yokuchera. Open heavens. Matenga akazaruka kuchipinge. Hazvina basa kuti vanoti kune n'anga dzakaita sei. Jehovha wakazviratidza panzvimbo iyo. Zvinoreva kuti kune ladha ririko kuchipinge. Hatingazivi dzimwe nzvimbo. Asi tinoziva kuti dunhu iroro reManikaland kwakafamba Mwari mupenyu. Ngatichemei. Vatendi kuManikaland ngatiregei kurara. Ngatiregei kutsvaga zvekuzvisimbisa, ngatizvisimbisei muna Kristu. Nokuti Mwari akazviratidza. Naizvozvo haisiyo nzvimbo yega. Pakaitika nzvimbo dzakawanda Mwari dzaizviratidza, asi kune mweya inosimuka ine chidzima chiedza muZimbabwe. Mweya njuzu iyi. Pane guta riri Midlands rine Masuwo ekupinda mune dzimwe nzvimbo dzakadari. Kuna vanoti tisu tinobata goridhe reZimbabwe. Tisu tinobata upfumi hwese. Munotanga mataura nesu. Konzi ndeupi kwakuda kusimuka achitaura zvokuti Mwari. Hande tinodzima. Dzakarongeka kudaro njuzu. Saka muchiti kana tichiti njuzu idzi dzasimuka, muchadziona dzatanga kuzvara vana vanozovhota vachita take over nyika. Hatisi kutaura nyambo. Muguta imomo pane mutendi akatofa iko zvino. Akati atumwa naMwari kunoita basa. Paakapinda muguta iroro akapfurwa nemuseve wasina kuona. Ndozvavanoita, vanofamba nemiseve vachipfura museve. Vachiparadza varanda vaMwari nemaaccident. But Jehovha ngave Mwari. Asimuka amen. Naizvozvo namata kuvhara Masuwo. Anoparadza upenyu hwako. Wozvidisconnecta kumasuo iwo woconnecta kugwayana raMwari. Iye ano umambo hunogara nokusingaperi. Ndiwo munamato watinoda kuita. Tarisa upenyu hwako. Vamwe munofanira kubva mumaoko aMother Earth. Makapirwa. Ende munokurudzirwa musha menyu munoremekedzwa. Asi hauna chaunacho, hauna kana murume, hauna kana mukadzi. Unongori nyaira. Basa ndiro kutevera vamwe uchingonodya sadza kubva kwamukoma kwamunin'ina natete. Basa uyu aiwa chibikira yenyu. Vanoziva zvavakaita. Ndiwo utsinye hune vanhu. Asi Mwari vari kuti Masuwo ngaavharwe. Chokutanga ngatinamate Masuwo upenyu hwako. Mwari tanamata. Masuwo upenyu hwangu. Mwari ndirangarirei munyasha. Masuwo andakavhara nokuziva nokusateerera Mwari. Masuwo andakavhura nokufurirwa nokutevera nzira dzokunamata dzisiri dzaMwari.
nokungobvumirana kupinzwa mumhiko dzakaipa. Dzimwe mhiko dzaipindwa nokuzvibatanidza nevarume zvisiri pamurao waMwari. Mwari ndinonamata kuti ndibatsirei kuvhara masuo aya, mhiko dzinonditevera dziparadzwe, ndidzikinurwe. Ishe Jesu ndibatsirei upenyu hwangu, mhiko dzandakapinda nokusaina zita rangu, mhiko dzandakapinda nokubatwa muzvekudya, panonzi ukama igasva hunozadziswa nokudya. Vamwe vakatipinza mumhiko dzekubvumirana navo pakudya. Mweya Mutsvene ndirwireiwo. Handizivi zvimwe zvakabata upenyu hwangu, asi ndinotendeuka pane zvandinoziva. Nhasi ndinovhara masuo iwayo, masuo eukama usakarurama nevarume navakadzi, masuo eukama usakarurama mumafungiro angu nezvinhu zvandakasarudzwa nokuda kutsvaga mari, nokuda kwokupfuma nenzira isina kutaurwa naMwari. Ndiregererei Mwari. Ini ndinoziva pamwe ndakabatwa upenyu hwangu neverudzi vanoungana vachiti uyu ndiye uchakonzera kuti tidye takagara zvakanaka. Handei tinobata zvoupenyu hwake titore bvuri rake. Jehovha, suo iri ngarivharwe nokuyeretswa upfumi hwangu, kwenjere dzangu. Mwari, tirwirei, tirwirei womutsvene, rwirai upenyu hwangu. Nhasi ndinovhara masuo aya kuti hachina ushe muupenyu hwangu. Upenyu hwangu ndohuisa mumaoko egwayana. Senhengo yeZimbabwe ndinonamata upenyu hwangu, ngahugadzirwe naIshe. Ndinozvibvisa kumhiko dzakabatwa nenguva, kuti pane mweya inopesanisa ropafadzo kana nguva yakwana. Ndinozvibvisa kumhiko dzakadaro. Vamwe vedu takabatwa pasi pemvura. Ndopatinogara tinorota tingosambira, tinorota tiyamwisa vana, tinotori nemhuri. Vamwe takagadzirwa korona dzepasi pemvura dzamadhaka. Jehovha, nhasi tinovhara masuo ekupinda pasi pemvura, masuo enjuzu, upenyu hwedu, upenyu hwemhuri dzedu, hwevadina, hwevakoma, hwehanzvadzi, hwemadzimai edu, muzita raJesu Kristu, hwematunhu edu. Vamwe tinotambura nokuda kwemweya inoshanda mumatunhu edu. Vanhurume vese zvidhakwa. Hakuna anogona kugara asingamwi doro. Jehovha, tibatsirei kuvhara masuo ezvituko zvakataurwa panzvimbo, kana zvinhu zvakabatwa nemadzibaba edu kudunhu redu, vakapira kumweya inotiparadza nhasi, inotitevera pese patiri mudhayaspora nokuZimbabwe, kuti imimi muri vedu, isusu tiri vaKristu. Naizvozvo tinovhara masuo iwayo. Vamwe vedu tinovhara. Kune nyaya inonzi third eye pano apa. Vanhu vanobva kumadzinza ehuroi vanoona munyika yomweya nenzira isina kutaurwa naMwari. Maziso avo anoona zvemweya asi iri mweya yokuvuka. Mwari ngavavhare suo rethird eye kuvanasikana vakapiwa huroi vasingazivi, muzita raJesu Kristu. Kana vamwe vakutonzi vaprofita muchechi maMwari, ivo vari vauki. Ziso iroro rechitatu ngarivharwe nokuda kwesimba reropa regwayana, muzita raJesu Kristu. Masuo aya ngavharwe. Nhasi tiri kutaura kuvharwa kwamasuo eZimbabwe, masuo ekudeura ropa, vanomwa ropa vachienda naro kugehena sokuti vanoenda kutauni. Nezita raJesu, Jehovha ngavasangane, vaite saSauro weTasasi wakasangana nechiedza chakamudzimaidza. Ngavadzimaidzwe nzira dzavo, nzira dzavanoshandisa nemasuo avo. Makati nyika ndeyaJehovha nokuzara kwayo. Mukati masuo akare vhurikai. Makonhi eZimbabwe
akabata vanasikana, akabata emadzinza, ngavaregedze varushumire Mwari wenyu. Nhasi tauya paKabel, saEria profita, ichitaura kuti kana Mwari ngari Mwari, Zimbabwe tendeukirai kwaari. Musiye nzira dzaBhaari, musiye nzira dzaAshera naIshta nehosi yedenga, mutsvage Mwari mupenyu. Jehovha tibatsirei. Zvino tinokumbira kuti mupenyu hwedu Mwari, matenga avhurike, tiitewo Mwari saJacob muna Genesis 28, anga aisatoziva, akatsamhira dombo ranga rakatsirwa nasekuru Abrahama, akatsamhira dombo iri, matenga akavhurika. Mwari makati makore 40 akwana, kudzungaira kwapera murenje. Kune zera rinonzi zera raJoshua, rinobata ushe nokubata zvipikirwa. Tiri zera racho, makatiburitsa muCovid kuti tikwanise kubata upenyu. Naizvozvo tinotaura kukunda, tinotaura matenga akavhurika, tinofukunura matsime erevival muZimbabwe, tichitaura kuti nguva yakwana agere pachigaro ndiKristu Jesu, mambo wamadzimambo, iye shumba yaJudha inovomba. Zvino wauya somucheki muZimbabwe, ngabate ushe, vanhu vadzikinuru. Mwari tarapa kuti ropa richideurwa somurenje. Murenje matakabuda 40 years. Jehovha muri Mwari vanosvinurira shoko ravo kurizadzisa. Imi moga makataura kuti mabuda murenje, chaakubata nyika chii? Kuti irambe iri mutapwa, irambe ichingonyikwa navaenzi vanongouya vachitora zvinhu, vanhu veZimbabwe vachingotambura vachitsvaga kutiza nyika. Jehovha, tirangarirei panguva. Nhasi tinopatsanura, tinozvipatsanura nokuzvitakanura kubva kumweya inobata ushe panguva, ichinonotsa kuzadziswa kwezvipikirwa zvaMwari mukati menyika. Kune vanhu vasingazivi rugare muZimbabwe, kune vana vasingazivi chinonzi basa, chinonzi Mwari. Tinorangarira panguva yaEzira naNehemia, pavakanopira kugadzirisa vatana vakachema nokuti vaiziva kare. Nhasi tinochema isu takaona rugare rweZimbabwe, takaona nguva dzakanaka, tinoziva dziriko, asi kune vana vasingazivi. Mwari, regerai kuti renje ridye Zimbabwe. Iwe renje rinonzi Mother Earth, svipa Zimbabwe, rutsa Zimbabwe, rutsa vasikana, rutsa waniso, rutsa mabhizinesi eZimbabwe, rutsa ivhu reZimbabwe muzita raJesu Kristu. Mutsvene waIsraeri, mutsvene waIsraeri, tauya kwamuri. Makati imi Mwari hamusarudze, you are no respect of persons. Saka naizvozvo kana makaitira Joshua generation, kwaisu tadzembereka 4 years paJorodhani tisingayambuki sei. Vari kupiko vaprista veZimbabwe? Vari kupiko vanotakura areka yesungano kuti tiyambuke tipinde muchipikirwa? Jehovha tibatsirei. Tinonamata nokuchema kukuru. Tinochema vanhu vanofa vachitambudzika, vasina zvipatara. Muzvikoro vana vanotambudzika. Munyika yakasununguka, Jehovha sumukai somurume wehondo. Jehovha sumukai, tanamata ivo vakabata Masuwo, vabati veMasuwo ekuparadzwa kwenyika. Jehovha vatakanurei. Kune ngirozi dzinosimuka. Ko ngirozi yeZimbabwe iripi? 40 years dzakwana. Makaudza Israeri
kuti ndiri kutungamirira ine ngirozi yangu isingadi zvamanga-manga. Ko ngirozi yeZimbabwe iripi? Nokuti tinofanirwa kuyambuka. Mutsvene waIsraeri, tadaidza kwamuri. Muri Mwari, hamuna kufanana nomunhu. Tirangarirei kana maudza vatendi venyu kuti ndozvandakaronga pamusoro peZimbabwe. Tinotarira, tinorutendo rune tariro mamuri. Makati tariro hainyadzisi kuna vaRoma 5. Nokuti rudo rwenyu rwakapararira nenyika yose. Jehovha, sumukai, zviratidzei. Maita enyu Ishe wamadzishe. Nhasi tinonamata. Tinonamata masuwo ngaavharwe. Erima, masuwo eGehena, masuwo enhamo, masuwo epolitiki dzekungorwisana. Kutadza kuremekedzana. Kutadza zvachose kukonewa. Mwari, tibatsirei. Tiyaruke senyika. Tibatsirei mutsvene waIsraeri. Tigonesei nesimba renyu. Mutsvene wangu, tanamata. Nhasi tinonamata kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzenyika. Takamira padombo Kristu Jesu. Tauya kudombo semadzimai. Hura hwedu hunorwadza. Tichiona kutambura kwevanakomana nevanasikana. Vamwe vaita pfambi vasingadi kuita pfambi. Nokuti zvinhu zvakaoma. Vamwe imbavha, vamwe vatori mumajeri. Mwari munoziva. Mwari munoona. Tanamata nyasha. Jehovha, vanovhara masuwo, tibatsirei, vharai masuwo ehupenyu hwedu. Zvino chitivhurirai mazambara mutsvene. Tivhurireiwo mazambara. Muzita raJesu Kristu, iyambuke. Vaprista vanotakura areka, vasumuke nokusatya, vatsike makumbo muJorodhani runofashukira mvura. Nokuti Jehovha vachavhura nzira pasina nzira. Muri Mwari, hamusi munhu, hamusi nyama neropa. Ropa haringarambi richideuka. Kana tabuda mumaelection tinoramba. Jehovha, tinodaidza kungirozi. Titumirai ngirozi dzenyu. Dzibate mativi mana enyika yeZimbabwe. Dzimire pakati penyika. Dzisimudze mureza weropa regwayana kuti ropa rakadeurwa naKristu rakakwana. Hakuchinazve rumwe ropa rinofanirwa kudeurwa. Tinovhara masuwo evamwe reropa revanhu nezita raJesu Kristu. Tichivhura matenga kuti Jehovha, nguva yasvika yeropafadzo. Mwari, makatiudza muna Isaiah 55, makatikoka kuti huyai zvino muzotenga mudye musina mari. Baba, tauya kwamuri kuti tizodyawo senyika yeZimbabwe. Tinotarisa dzimwe nyika vakatambura asi vakagadzirisa zvinhu zvavo. Tinovhara isusu pakati pedu mweya wokuzvikudza, mweya wokuzvida, mweya wenjuzu, wekuzvida, wokurunzirwa kuzvida nenjuzu. Tinozvininipisa pamberi penyu Mwari, tichiti mutsvene, mutsvene waIsraeri, taiwo nyasha. Itireiwo nyasha Ishe. Tanamata nokutenda. Tanamata mutsvene waIsraeri. Tinodaidza kwamuri mutsvene. Tadaidza kwamuri Ishe wamadzishe. Toda kunamata nokutenda zvino, kuona simba renyu riratidzwe pakati pedu. Mwari vasingakundikani, Mwari vanogona. Imi shumba yaJudha inovomba, vombai pamusoro peguta reZimbabwe, pamadzimbabwe. Mwari wenyasha, vombai muchitora ushe nokubata ushe, nokuti hakuna wakaita semi. Naizvozvo tinokutendai. Tinoda kuguma nokuverenga Isaiah 55. Tinzwe kuti rinoti kudini shoko raMwari, rinotikurudzira. Kunyangwe zvinhu zvakaoma, tinoda kuverenga shoko raMwari nokunzwisisa kukuru. Rinoti, huyai imi mose mune nyota, huyai kumvura zhinji, nemi musina mari,
uyai mutenge uye mudye, uyai mutenge waini nomukaka pasina mari uye pasina mutengo. Makambova chitoro chakadaro? NdechaMwari choga. Pavhesi 2 inoti, ko munopedzerei mari pazvinhu zvisati zviri zvokudya, nesimba renyu pazvinhu zvisingagutsi? Teererai, nditeererei mugodya zvakanaka, uye mweya yenyu ichafarira zvakakora nezvakanaka. Rerekai nzeve muuye kwandiri, ndinzwei kuti mweya yenyu irarame. Ndichaita sungano isingaperi nemi, iko kutendeka kworudo rwangu rwandakavimbisa kuna Dhavhidhi. Tarirai, ndakamuita chapupu kumarudzi, mutungamiri nomukuru wamarudzi. Saka masimba okutonga anobva kuna Mwari. Ndiye unogona kuita mutungamiriri wamarudzi. Zvirokwazvo uchakoka ndudzi dzausina kumboziva, uye ndudzi dzisingakuzivi dzichamhanyira kwauri, nokuda kwaJehovha Mwari wako, Zimbabwe, mutsvene waIsraeri, nokuti iye akakufukidza nokubwinya. Tabviswawo tsvina dzezvikwambo namadhaka namakwanda enyoka. Jehovha otifukidzawo nokubwinya, serudzi, samadzinza, senyika. Mwari vanoshamisa, Mwari vanoita zvakanaka. Vhesi 6 inoti, tsvakai Jehovha achawanikwa, chemai kwaari achiri pedyo. Akashata ngasi yenzira yake, nomunhu akaipa mirangariro yake, ngaadzokere kuna Jehovha, uye iye achamunzwira ngoni, nokuna Mwari wedu, nokuti achakanganirwa zvikuru. Nokuti ndangariro dzangu hadzizi ndangariro dzenyu, uye nzira dzenyu hadzizi nzira dzangu. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Vhesi 9 yoti, sokukwira kwakaita matenga kupfuura nyika, saizvozvo nzira dzangu dzakakwirira kudarika kupinda dzenyu, nendangariro dzangu kupfuura ndangariro dzenyu. Semvura nechando zvinoburuka kubva kudenga, zvisingadzokeriko, zvisina kudiridza nyika, nokuita kuti ibukire nokubereka zvakawanda, kuitira kuti iberekere mudyari wembeu, uye ipe chingwa kune anodya. Saizvozvo neshoko rangu rinobuda mumuromo mangu haringadzokeri kwandiri risina chinhu, asi richaita zvinondifadza, uye richaita zvandakarituma. Muchabuda mufaro, uye muchafambiswa murugare. Makomo nezvikomo zvichapururudza, uye zvichaimba nzwiyo pamberi penyu, uye miti yose yeminda ichauchira maoko ayo. Pachinzvimbo chomunzwa pachamera muti womupaini, pachinzvimbo chorukato pachamera mumaiti. Izvi zvichava mukurumbira waJehovha
nechiratidzo chokusingaperi chisingazoparadzwi. Jehovha vakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Vari kutivimbisa kuti aiwa, rukato rwanga rurimo, madzembereka zvakwana, nguva nje yanga irimeswa, asi Jehovha ndangariro dzake dzakasiyana nedzedu. Nemiti ichatiomberera iyo yanga yakaroma, yamwe yakameredzwa, vamwe vakaiswa mumhango dzemiti, zvipenga zvezvimbatya nezvisutukesi. Mwari vachiburitsa, vachitsemura miti ichitanga kukuomberai kuti ava ndevaJehovha. Zimbabwe, gamuchira ropafadzo nokushandurwa kwemwaka wenhoroondo yako. Tinotaura nezita rakamutsa Kristu kuvafi. Iye Jehovha unoshamisa, wakazviita nomweya wake. Mweya wake ngauzadze nyika yeZimbabwe, zvinhu zvishanduke, rukato rubve, mvura inaye, chingwa chiuye kumudyi, vanhu vabudirire. Mweya Mutsvene, tinogamuchira mwaka yakadai murutendo. Tinoitaura kuti ndiyo nhaka yeZimbabwe, ndiyo nguva yatapinda. Su Joshua generation vakatarirwa kuti vanobuda murenje vagomata ushe. Mbiri ngaive kugwayana raMwari, mbiri ngaive kuna iye ugere pakati pemakerabu, unobata ushe pakati pevanakomana vevanhu. Ngakudzwe zviro kwazvo Ishe wamadzishe namambo wamadzimambo. Tatenda pazuva ranhasi. Namatira upenyu hwako, namatira Zimbabwe, musaore moyo. Ngatirambei takamira. Mbiri kunashe ngavakudzwe nokusingaperi. Muzita raJesu Kristu tanamata nokutenda. Haleluya, kugwayana. Haleluya, kuna mambo wamadzimambo. Iye wakaremekedzwa Ishe wamadzishe. Mbiri kuna Mweya Mutsvene. Tinotenda nokubata kwemhepo yedenga mukati meZimbabwe nokuvhurika kwematenga muzita raJesu Kristu. Amen and amen.